ikazwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi tine chirongwa chatakunzirai chinosuwisa chinonzwisa tsitsi. Tiri munzvimbo yekumakuni. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sezvamunoziva muri Zimbabwe tinotenderera nenyika yedu tichitsvaga tichinzwa kuti chii chiri kutora nzvimbo. Sekunzwa kwamakaita ndofunga pamanhepfenyuro zvakatenderera zvakakura zvikuru kuti kune vakashayikirwa neupenyu vanokwana kuita 8. Nhasi uno tiri pari kuvigwa mumwe wevakashayikira patsaona yakaitika yeMumvura anonzi Alexio Makombe. Regai titaure nevaridzi vemunhu tinzwe kuti zvakamira sei, zvakafamba sei. Tichada zvakare kunzwawo kune aibata nawo shoko raMwari, tichinzwawo zvakare kuti vanoti kudini chiitiko ichochi chii chakanyatso kutora nzvimbo. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Patinoona anasekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Muchaona arangero tokumbira kakune mina emdzimire maberekana amutina mpururu kana amukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera. Alright, pamusoro inini ndinonzi Jonathan Sowe kuchechi ndichidzimedza baba Israeli. Ndiri mumwe wevanhu vakanga vari padziwa patsaona yakaitika yakanga iri musi weMugowera iri Saturday. Takasumuka kubva pamasowe iri nguva yekuma10 takasvika kuma12. Asi patakasvika kuma12 ndo kuchibva tanomirira vanhu vese vanga vachiungana nouwandu hwakanga huripo unenge hwaisvika kuma 3000. Saka sevanhu vakanga vakadaro tamira wane nguva yavakazonyaradzwa ndo kuchibva wanzi nomutungamiri nyararai. Zvino zvatasvika pano dziva iri rinoyera asi rine migano kwakadzama nokusina kudzama. Panguva iyoyo wapedza ndo pakanzi izvo right ngatichizarurai basa redu neminamato wehosana. Saka panguva yakazarurwa munamato wehosana, hosana isati yanopera, ndo panguva yakabatwa waprofita nengoni. Apo harisati tanamata ndobva vanopinda mumvura. Pavakapinda mumvura vanga vari kumberi, vari mumashure vabatwa vapfuuri ndo kuchibva vanopinda. Asi kupinda kwavakaita vachipinda vari mukati medziva, havapana munhu akaenda pakega kunozvimirira. Wakaenda ndo kuchibva vanotanga kunobatana, wakaungana. Asi pakuungana kwavakaita pafungidzira takata panguva iyi sevanhu vanga masangano akawanda waiwa 30 kuvaprofita. Asi vamwe vachona wakanga vasina kupinda, wakanzangoni dzokupinda vakapinda. Saka vanopinda ndokubva vasvika kunoita buterere varimo. Saka vakanga vari kunodhonzana vachitaurirana vachicheukana, uye achidhonzera uko. Gravity yemvura yakanga iri kunotakura. Payakanotakura vanhu vazonotarisa ndo pavakaona kuti nyaya yapo yatoshata, wanhu wako akutoenda.
Panguva iyo zvaratidza kuti kunyange uno mweya wasvika pakuzonobuda asi wasara vanhu venyama. Pawasara vanhu venyama ndo panguva yakachitanga zvino wamwe waiziva zvemvura wakatanga kunopinda ndokubva watanga kunobudisa vamwe wapenyu wanga waripo ndokuzonobudiswa ndokubva wabuda panze. Panguva yawakabuda panze ndo nguva yakazonosumuka vamwe ava ndokubva wangoti wiru. Saka vadaro ndobva taona isusu manje kuti no zvinhu zvabhenda. Ndo panguva zvakada pakapinda vamwe waiziva mvura wapositori ivavo ndobva wasvika zvakare kunopinda ndokubva wabata imwe mutumbi yavakabata ndokubva yabuda. Asi pakumira kwandanga ndikaita pandaza ndanga ndiri almost 2 meters kuratidza kuti ndandiri kure nemvura. Asi zvose zvaiitika ndaizozviona nokuti ndainosumukira pamberi pangu panga pane vamwe vanhu vanga vakandibhuruka vanga vakawandisa zvokuti ndandisingakwanisi kuzonosvika kuti ndiwapakanyure, asi ndakanga kwanisa kuona vision yekubudiswa kwevanhu. Mumwe akabatiswa tsvimbo ndokuchibva anoenda sei ndokubva anobuda, wamwe ndobva wasvikawo ndobva wanobatwa. Saka pane wakazonosarawo wachibatwa wakabuda pokutanga papasati papera 5 minutes wakabva watobuda maziso yatochinja zvaratidza kuti woita sekuti watotora kana mahours yakakura vari mukati memvura ndokubva wanobudiswa kunze. Wakazosara vaye wakazongofa wane memo yokubatana sevanhu vakanga vari kuda kuzvinunura kuti pamwe ndikadai ndinobuda ndokuchibva wangofa wakaita sei wadhirikira wakanodaro mumvura imomo. Nguva iyoyo ndopatakazoona kuti saka tochiita sei nevanhu wasara vari mukati. Ndokuchibva tazonotora muti womunanga wakazonotemwa takati ndo unogona kugiripa. Ndokutora mabhande emagauni ndokubva yanosungwa wamwe obva yaenda mhiri ndobva yanokandwa. Payakakandiwa ndobva yanofamba nepanjanji yemvura pawakafamba napo wachipinda ndokubva yadhonzwa ndobva rano rivheswa nokuti kwayaenda kumhiri kwanga kune mukwidzi. Saka kwatanga tiri ndokwanga kuri flat. Saka payainodzoka kudai ndopaisvika kunogiripa pakunodhonza pobuda mutumbi muviri ndobva yadzozwa futi sanzure ndokuchibva ranodhonzwa ndobva ranobudisa futi. Saka pakuzonokaunda tobva taona tine 8 wese wanga waita senawo watoparara wamira wakaita sei wakadaro. Saka panguva iyoyo ndonguva takazoti saka tochiita sei zvinhu izvi hatina munamato kwatakazoita zvataifanira kunge takaita taimba mutungamiri ndangirine hosana ndonguva taifanira kunge takazotsinarira rimwe vhesi tichizonemba mutungamiri gabhoni pozonzi waroti waratidzwa warotei chii chaitika kwese kwatina kuzokusvika. Saka zvochireva kuti chimiro ichocho ndo chakavanogagadzo nesu. Panguva yataisa mitumbi kunze ndonguva yatakazotuma mutumi nhumwe kuna mambo ndokuchibva tazonotuma kuporisi. Saka nhau iyi mutumbi yedu pa12 ratidza kuti pa12 o'clock 1 o'clock mutumbi yedu yanga yatoraridzwa yatuwa kunze. Saka takuchimirira utungamiriri hwanga hwanosendwa kuti huzive kuti ndo njodzi yaitika mukati metsaona yedziwa. Saka ndo kuchibva wazouya vapurisa nowaizo madhokota waita postmortem ndo kuchibva wazouya kuma12 dzousiku takarindira mutumbi ndobva wasvika ndobva wabvunza nhau dzavakakwanisa kunge vachinobvunza ipapo. Asi pakubvunza kwavakaita ndokuchibva waita sei wanoudzwa zvakanga zviripo neivo vakanga vakabatwa nemweya waibvunzwawo zvakare kuti pane zvishungurudzwa here chii chakaitika makanzi pinda here. Ivo vaipindura vakati aiwa isusu zvatakaita takabatwa nengoni dzokuti tipinde tiyerese mvura ndo hakutina kuitwa takangodhaivhira mumvura tiyerese mvura ndo zvakanga zviri kunotaurika ipapo. Vamwe vakabvunzwa futi takataura takati no chatitorera mutumbi yakaona ndochekuti vanhu nyika yavakamira inyika yemvura haisi yekunze. Saka yakazoita gravity yakakura zvichipindirana nezvakanga zviripo nokudhonzera kwavakanga vachinoita ndo zvakakonzera kuti mitumbi yedu iwande. Saka panguva iyoyo ndo nguva yatakazonobudisa kuma12 ikoko mitumbi yedu ndokuchibva taendesa kumhiri kworukova kwanga kune track diki ndokuchibva waiswa ndobva tachizonoenda pamashopu epachiromba ndopanga pano track hombe yakazorongedzwa mitumbi yedu ndokuchibva tanoenda. Saka kumochari takazosvika kumochari kunenge kwakatova kuma raundi yekuma 1 amene ikoko. Asi zvokuti hapana mumwe anogona kunge akatosara musina kuona. Aya hapana akasara nokuti takazotora masangano tobva tati sangano apa ngatichitarisai tione kuti pane here angadai hama yedu yasara. Asi takaona pasina munhu akasara mumvura. Mumwe mubvunzo wangu unoti pamakapinda muri kutaura kuti dzimwe nzvimbo dzinoyera ka madziva mazhinji ane varidzi vawo
imi makaziva sei kuti apa ndo panogumira kuyera uku hakuyere? Zvakanaka, tinotenda chimiro kana wachinge wasvika padziva, dziva rinokutaurira kuti uku kunoendeka, uku hakite sei hakuendeki. Ndo chimiro chatakaziva tasvika padziva, nokuti kwakanga kusiri kutanga kujorodha wanu, takanga tatombojorodha ipapo imwe gore. Saka rimwe gore iri ratabva ndoraimisika covid, hatinongo takaenda, saka rinonanga rari chipiri. Saka tanga tichiziva kuti uku kusaidha hakite senai hakukwanise ngo kuchisvika, ndosaka kwataura kuti pane migano. Ko sezvo panga paine vaprofita vakawanda, hapana here akambopindwawo nemweya wekuti wakomana pane njodzi kwataakuenda uko? Right, zvakanaka. Muprofita ndiye akanga ataura, achitaura tisati aimba hosana pandataura paya. Ndanga ndiri kubvunza paya kuti imimi pamakapinda mumvura, hapana here akanga aratidzwawo kuti wakomana kwatiri kuenda kwakuna kumira zvakanaka, kunyangwe risiriro zuva irori, asi a day before muchizoenda kuchiitiko ichi, hakuna here amwe akatombotaura zvehope dzakashata kana kuti akaratidzwa kuti kwamuri kuenda hakuna kumira zvakanaka? Kumweya wakanga uri kunotsanangura uchiti kana taakusumuka panofanira kunge pane zvireururo zvakakwana, kuitira kuti nzvimbo yatiri kuyera, yatiri kuenda inzvimbo inogona kunge ichinoyera. Saka inoda kuti vanhu vakwanise kunge vachinoyera. Asi tasvika padziva, tanga tisati tasvika zvino pawaroti waratidzwa waizenge wafembedza hwema kuti watichizwa kuti tiri kupinda mudziva kana kuti hatisi, tobva tatangirwa vanhu vobva vapinda mudziva wasati wanzi wanofanira kunge wachipinda mudziva, ndobva watobatwa nemweya wekupinda mudziva. Saka tarisati tasvika kuti tichinzwa tsananguro dzemweya kuti dziri kupupurana kuti kudii tiri pano padziva. Maybe ndanga tichida kunzwa zvakare ndepekuti panzvimbo yainzi uku kunoyera uku, hanzi chii chaizvo chinoitika ikoko kana dai manzi maienda kusaidi kwacho kunoyera? Right, zvakanaka. Nhauyo kuyera yakazobuda pamusoro pekungwe tazivisa changamire ripoti yakuuya ichitaura kuti no, nzvimbo iyi inoyera na maifanira kungwe manyatsa kuzvireurura musati mapinda, nokuti kumashure uko kune sekuru wainzi Kanozvara wakanodamburirwa musoro padziva iroro, panova ndipo pava pane dimba rawo refodya. Saka zvaitika rakanga riri guva rechinayo remhondoro. Saka isu kuvadiki tarisingazondiwo zvakanga zvirimo, saka changamire ndiwo akazotinotisa yamhinduro yedu kudzoka mushure kwetawazivisa. Tine urombo nezvakaitika, asi pamataura nhau yekuti vanhu vaienda kwaifanira kunge vakanyatsoreurura, saka tiri kuti here vanhu vakanyura ava vanogona kunge vanga vasina kureurura zvakakwana? Pazvimiro zviripo handigoni kutaura ndakadaro, nemhaka yekuti pataifanira kunge takapedza taipedza munamato, paizenge paine magedhi yaizotaura kuti zvino taakuchireurura. Saka handigoni kupa kuti izvo ndikomere kuti uyu akaita zvibhozi akanga asati ayera. Ndo saka taura kuti tanga tisati tasvika panguva yekuti tichienda kunopedza zvaifanira kunge zvakazadziswa zvaidiwa padziva, hakuna chakazadziswa, asi chakakwanisa kuzadzisa injodzi dzakazotiwira. Nekuti sekuziva kwangu Agasti kutanga kuti vemanamato vange vachiwira mumvura, tanga tiri kumasvingo, vanhu vakatorwa nemhepo ndokubva vakandwa mumvura vainamata zvakare. Sakani hachisi chidzidzo here kune vanamati kuti dzimwe nzvimbo dzinoyera panofanira kungoramba pachichengetedzwa chivanhu? Right, zvakanaka, tinozvitenda. Ichi chinova chidzidzo pasi tichirarama, kuti nzvimbo dzatigere kunyangwe makomo pane mitunhu ine varidzi yemadziteteguru edu anogona kuti tichipinda sevana tisingazvizive tinoenda kunopinda muyo, topinda munjodzi nokuti tisingazive. Saka apa zvapa chidzidzo zvakare chakakura kuti kunyangwe Jorodhani zvadai rinogona kuzotora makore risati raitwa, asi zvorevadzwa kunyama dzedu dzakufanira kudzidza kuti izvi zvinoyera, tozvitsvaga futi zvakare tozviona kunyangwe muvakuru wedu, tozviona kuti no zvakamira sei, togadzirisa nesekiriti kunyama dzedu zvinoratidza inofanira kunge yapo kuti no apa tinofanira kunge takadai. Ko painzi pakakandwa tsvimbo mumvura ndo pakatanga vanhu vese kubatwa nemweya ichokwadi? Right, zvakanaka. Inini sezvo ndataura kuti ndanga ndiri pa 2 meters kubva kumutsara yanga iri mukati memvura pakutsika wakamira,
handina kukwanisa kuona na uye kukandiwa kwakaitiwa tsvimbo. Asi nezuro tachizonosvika kupolisi ndokwatakatswera. Ndo pakanga pakuchizonotsanangurwa. Baba Eva wachitaura wachiti, waprofita wachiti iwo, isisu takabatwa nomweya wokupinda tierese mvura. Iwo ndo kuchibva wabvunzwa kuti ko tsvimbo zvikachinzi aiwa. Tsvimbo ini ndakangokwatika. Iri nzira oyo kenda ini ndakanzwa mweya kuti ndikwatike tsvimbo. Handina kukanda asi ndakakwatika ndichiri ndikieresa chi mvura. Tsvimbo ivada kuramba nhasi. Tsvimbo yakakandwa ivi ukabvunza. Aiwa, ini handisi kuramba tsvimbo kai. Tsvimbo musarambe, tsvimbo makakanda. Miraika. Tsvimbo makakanda. Ini handina kuramba tsvimbo. Takukonzeresa kana makuda kuti makaramba kwa. Handina kuramba tsvimbo kai. Takukonzeresa. Ndiri kuti akakwatika tsvimbo. Ndokonzeresa makatoti makakanda tsvimbo izvozvo. Aiwa. Koma. Gawaweku. Inzwaika nauya ndikutaura. Ndiri kuti inini pakubira pandaza ndokutangwa ndanga ndiri 2 meters. Handina kuona nyaya yetsvimbo. Handitika asi tasvika nezuro ndo pandakazonzwa uku manje kuchinzi akapinda aizvipupurira yega netsvimbo. Handitika achiti no inini ndakakwatika. Handitika mumvura ndichiyera chi. Asi inini handaikwanisa kuzviona ndosaka statement yangu yatora ichiti ndakanga ndiri kure ndakamira ndichitarisa asi ndaizoona zviri kupi. Saka nyaya iripo ndeyekuti inini tsvimbo ndiri kuti ndakazenzwira nezuro kupolisi. Chimiro chaangaita iye akubvunzwa kuti sei wakakwatika ndozvandiri kududza. Handina kuramba tsvimbo iyi. Chandikada kutaura panhau yakaitika panhau yeJordani. Takaenda takasvika. Chokutanga chakandishamisa inini ndochokuti kuchechi kwedu isusu hatishandise zvinhu zvenguo tsvuku. Kwakuno machirengochi tsvuku nemapakatwa. Chokutanga chakandinetsawo inini futi ndochokuti pandaza yanga yakagadzikwa yanga yakawanda yanga iri kuHarare. Yekuno kweyaba maiki ndofunga kwangu almost 5. Pa 5 popo wakafa wanga kaisiwa pandaza apa 2. Zvadaro tikabvutanzi maprofita ende kumberi. Pasati paimbouzana. Pakazembouzana manje. Tata kumberi maprofita chi? Ese takafunga kuti maprofita achatungamira munamato. Ndo wagadzikwa chi? Wagadzikwa nyembe dzingotsvukwizi. Zvadaro isusu tamirawo tobvutangoti isusu hatisina basa chi? Ndo zvakatanga kuti pindo inini. Ndati chokutanga dauta yakandipinda ndeyekuti inini handiri zvongotsvuku. Nekuti ndikadziza mana matenda ndwachi Jerusalema. Ndakabvunzawo inini kuti ndikabvunza moyo kuti kobakatwa iri ratanga rini nekuti pesepa mukuru wedu akati isusu hatishandisi zvingotsvuku. Nhasi uno zvauya sei izvi. Saka zvadaro pakaimbwa uzana. Uzana isati yatombopera madzibaba Eva Jane. Wakaitwa plani. Makrokoza anga aripo akasvika kupinda mudziyo akati isusu hatipindi mudziyo kusvika mwenyu watuza kuti pamapinda muJordani wanga uchiri kudii. Wakabva stika wese. Inini kutobuda kana ndikabudisiwa nomwana womuzukuru wokuchiromba. Asi mwana womuzukuru iyeyo wakafa wacho ndandaba munini wake wese. Anomubaona manje. Zvadaro wana vanomuziva ndipo pakataura madzibaba Eva Jane. Ndikakutaurira kuti Jordani ita sei? Rinofiwa. Musashamisike nokufa kwaita chi? Wanu. Mukuchema chiko. Hapana zvamukutaura nokuti Jordani ndagara ndikakutaurira kudhara kuti Jordani ita sei? Nofiwa handisi munhu kutamba naye. Wanhu wakatanga kubuda hafu wano papana most 5000. Munazoti wanuka hawana kuudzwa kuti zvinhu panapa zvadhakwa. Mumwe nomumwe ndopa akatanga kubuda achina kupi? Kumba kwache 1-1. Tenda waenda kumba kwawo 1-1 wachiita sei? Ini ndopa ndikaenda sisi. Zvituna ndikazvitesta ndini zviri 4 izvi. Ndikasvika ndikazvirama mpama vanhu vese vakatozviona. Ndikaita zvunhu hano zvino ndikati kuti nyepera kuti vanhu wapenyawo. Ndikasvika ndikatanga kurwa muzukuru wangu ndida kuti shuwa afa here. Ndikamurama mpama anenge 3. Ndida kutesta kuti shuwa ndaona wese wangaita sei? Wafa. Ndopa ndikaenda sisi. Ndikati sisi. Mukomana chi? Hakusisina. Chireda imoyo muchi? Murefu. Handitika. Ndopa ndenda una tete wakafiwa futi ndatete wangu anzvadzi yababa wangu. Wakafiwa unowana wairawo. Ndikati atete. Wakomana 2 waita sei? Wafa dzatwa chi? Dzatwa nhamu. Handitika. Zvadaro dzafamba nguwa. Ndopa tikasumuka tikaenda kumasowe. Handitika. Taenda kumasowe tikafunga kuti isu sewanhu wafiwa. Kuno urongesheni ichabuda
kubudikidza nowakulu nokuita kwaita sei kwawaita nokuti nyara dzawo isusu kudimi tesei zvaitika izvi mazvigamuchirawo sei hatina munhu atikaita seiona papi ipapo mumwe mapredhisi wokumoza akasvika akawawa akati ko madzibaba eko ari kupi ngawauye papi pano tiwabvunza kuti ko izvi mukuzvionawo sei ndofunga evhajeni paakasumuka achienda uku pawakaenda kushinga evhajeni haana kudzoka abva anyura kupi ikoko anyura ikoko evhajeni uyo ndofunga akaisira mamesejiwo kwake here isu tatafiwawo tega tega ukuno kumakorekore handiti tikasara takaita sei takadaro ndofunga aisira mamesejiwo kwake kuti kukuya polisi tisai hani mukona makabati amene zvenyu ndofunga hakuna polisi yakauya takaona vanhu kuharare wese wakati tisa wakaenda po vanhu 4000 takasara almost tiri kuma 10 pasowerese tasara tiri kuma 10 takarara kusvikochi makuseni wakatotipa umwe wacho anozi password so handitika password uyu akanyepera kubhaisa zvinhu zvokubhaisa kuti hai muwani musati sei musatiza anyepera kuti kukuya polisi ndiani haanaito 3 minutes akabva apinda kuti akabva aita sei obva atisa tikati sisi nhamo izika dzazani noamwo womunomu checho wakari wakawerewera wakaita sei wakatiza wachitya waita sei kusungwa tikati sisi polisi kana ichiuya ichasungani isusu ngatichiitai ngatichirara ipapi pano ndokurara kwatikaita kusvikochi makuseni tararawo ndokuya kumba kwatikaita sei kwatikaita asi pano mukomana kuharare manje pano panga ndakusiya ipopo pakakosha ukuharare anonzi madzibaba Gabriel ndianga anobakatwa akabaira bakatwa pai paziyo akadzura akatanga kucheka mvura akaenda handitika haana kufa iwo ukuharare wakatotanga kutofara ukuharare wachifunga kuti wakwa hapanaita sei hapana afa pambaye manje ndipo akazotanga kufunga kuti maprofita mese mukakwana here handiti ndipo akaona maprofita hanaita sei na mukoma wamadzibaba nice wokuyeti krifi afira pai futi ndipo akazogara manje watonyatsa kutoona kuti ukwedu wofuta aita sei wakafunga kuti wafa makorekore chete nyaya ndomafambira ikaita sei yaikaita saka kufunga kuita mzukuru wangu kana mukada kuhwanza chokwadi kana ndikatenda kumapurisa ininika hande kana waida kundiba anodiba zvakandidzimba inini amen ini ndinonzi Miriam Makombe ndiri tete wemunhu ashaya ende ndikurwadziwa nezvakaitika chekutanga ndanga ndisipo zvangu ndandiri kuHarare asi takanzwa kuti uyu mufafa uyu akatomboprofita kuti vakomana ndaona tichitamba bhora asi ndaona tapiwa red card but vakuru vechechi vasati vaenda kudziva kwavo asi vakuru vechechi hapana akasimudza musoro kana kududzira ndo chinondirwadza chepiri takanzwa kuti kwakakandwa tsvimbo asi takazoona vamwe vachiti hakuna vamwe vachiti yakakandwa izvozvo ndo zvakazotipa mubvunzo tikati there is something behind nyaya yavo nokuti vamwe vari kuti yakakandwa vamwe vari kuti haina ende firo yakaita inonyanyondirwadza nokuti vasiya mwana ane 4 months ende zvinorwadza zvakanyanyisa apa pamusoro pazvo vanhu voviga chokwadi kutaura chokwadi tarasikirwa kumhuri kwedu pamusoro ini inonzi Judith Musika ndiri ambuya womwana mukomana uyu ashaya Alexio ndiri amai waamai wake ndindakabereka mwanasikana nomwana uyu saka indonamata musanganiro reJerusarema ndoma ndinonamata kubuda kwakaita amai wake vanoti vamuprofita mwana anga ari muprofita saka inini kuno ndakabva Friday ndichiteera iwo akanga watoa amai wake ne7 days vari muchirindiro ikoko mukomana anenge musangane 3 days ariko akatofonerwa kuti chiuya semunhu anga akunzwa umweya saka tasara kuno nomukadzi wake neimwe mhuri ndobva tasiteerwa iri Friday saka tasvika Friday siso ndofunga takuenda kuJorodhani inini zvangu munoziva zvatinge zvakaita ndozvokuti kuno anenge ari kumberi kuno anenge ari kumashure saka tiri ipapo pano mashoko yaibuda tichisati taenda kuJorodhani ini ndoziva kuti pano mumwe muprofita wechikadzi izvozvo handiti ndakataurirwa zvokunzwa ndega nenzeve dzangu kwakumamba kwedza like kana kuti kumafofo akapfugama akataura kuti isi Jorodhani rika ndaona kusina kumira zvakanaka baba Mike ndaona mapinda mumiedzo saka imimi Jorodhani rika dai kwatanga kwatomboenda
kotoitwa zvemunamati ikoko vanhu vasati vaenda ndaona kuchifiwa ndaona kwairira ropa izvozvo handina kunzwa munhu ndikutaura zvandakanzwa saka tabva ipapo ndokubva ndazonzwa mashoko ekuti mukomana iye mwana wangu muzukuru wangu akataura kuti inini taona tichikandiha cheni nomapurisa makumbo uye ndazoona rapiha chi maredhi kadhi tese maningi maprofita tiri pandaza saka ipapo handizive shamwari dzake dzaakataurira kuti chiituke icho akachisvitsa here kuvakuru tabva taenda shuwa takasimuka reti time kuenda kujorodhani inanisa ndapinda kujorodhani ifirst time yangu ndaitenda ndinohwawiwa kuti ndoda kodi kunopinda mujorodhani saka tasvika ipapo ndofunga takangosvika zvemaminetsi madiki semunhu endina ndiri kutodzidzira kuona kuti jorodhani nacho rinoitwa sei asi majorodhani nakanga ranzi ngarimire izvozvo zvakatendera munhu wanhu vese vari kuzviziva saka tasvika ikoko ndofunga wakamira waimbiri ndobva kwanzi mirai ndaza yemaprofita waimbiri uyai shuwa waimbiri wakamira ndazadza wakatera nemaprofita yavo ndobva watanga kudii kuimba hosana waimba hosana ini ndakamanikidzira zvezvezvo kuti tanga takawanda but ndakaita kaikaiko kupusha kuti ndoda kunoona kuti iro jorodhani nacho zvinomboitwa sei zvikunzi baba maiki gore rapera wakabuda wakatigambiwa achibva pai mudziva gore rakapera ini ndandisipo saka shuro yangu ndandoda kuona kuti wakapinda ndiona kuti wari kubuda iri wakatigambiyai saka tiri ipapo ndafunga pakangoimbiwa hosana isati yapera kuimbiwa ini ndandiri kumhera kuti ndichisvika kuteera kuona kuti zvii zviri kuitika maprofita makuru yakanga yapinda mudziva ipapo ndakuona kuti wakanga wapinda wakanda tsvimbo here saka ndakaona inini kwakanga vari maprofita ka makuru ako kwakaiswa jira uko jira iroro ndokwakanga kwakatangira dziva redu richienda kumberi kudombo uku kwaranga richienda ndokuri kunzi kwakadzika kwavakanga varivo vakamira ndaza yavo waitisa zvejorodhani kwanga kusina mvura yacho kana ndisiri kukanganisaka nenge yanga yakasvika wakamira wese saka vadaro ndakaona inini vana kupinda kwevana haina kukuona ndakazonzwa takiitana nevamwe vandanga ndiinawo zvikanzi imi onai maprofita aya ka yari kunyudza waivaenda zevana vadikiye yegurupu yomuzukuru wanga ashayawo muri kuona vari kunyudza indakatoti mazviona ka maakutanga hakusi kuti mweya mutsvene here yavari kupinda vachinyudza vachibuda zvikanzi aiwa wana vari kutonyudza ndofunga vari kutsvaga mbiya ndoya vari kuhwirana kuti haisi kuwanika mbiya ari pasi pechii pemvura ini ndakambotambira kugamuchira izvozvo kuti ndofunga ndozviri kuitika semunhu ndaisandaona kujorodhani saka chakazondigutsa manjinawo yokuti pano mwana yeye wandikutaura mumwe mukomana mwana watete wakafirwa nevana vaviri avo sokuti mwana wangu ini akafirwa nemwana navo akafirwa nevana 20 tete nomuzukuru saka mwana uyoyo ndakaona akabvisa gemenzi ndobva akanda padombo ndobva apinda mudziva ndobva ndaona futi vamwe aiwayo maperedhisi ai wabvisawo futi chi magemenzi wakanda padombo wakuchiita bishu manje rokuti waite sei wanyurure vana vaiwai asi avatungamiriri vedavaka ndofunga vakarohwa noshoko nochiitiko ichocho hawana kuzokwanisa kuti vadhonze mweya yacho kuti mudzimu wati unoera wacho watinotungamirirwa nawo tiri kumasowe nokuti kana tichienda kumasowe si hatiite zvepanyama patinoenda pese mweya mutsvene ndo unenge uri kumberi kwedu isi tinenge tiri kumashure saka hapana action yavakaita panguva iyoyo vamwe vacho vanga varimo vaiti vatiwa uku vamwe vacho havana kupinda kumberi uku saka vana vakanga vakamira kusaidhi kukanyudza chidziva saka inini manje ndopandakazoti ko zvii zvaitika nokuti iye mwana wangu iyeyo musikana akanga arikutowa kumberi kuendaza iyeyo but ndakanga ndinamwe zvikanzi aiwa imi kwakandiwa tsvimbo ikandiwa kwaita yafamba ichienda kumberi kwekunonyudza kweke kwayanga ichingofura iri pasi pemvura saka vana manje pavanoti kiri nokuti kana tiri kumasowe tinondimika ndikangotanga kuti eri ari padhuze panga anenge akutodaira saka vana ndokubva vangodairana manje ndokubva watenda wese pai mudziva mwemwe muri kuona saka vadaro manje ndopakazikatisa saka vana vakunyudza kwavaita uku ndokuchitanga ndakazoona kwakunzi vana vari kunyuriwa ndobva wanyuriwa wakukwatikiwa ndobva wanyuriwa wakukwatikiwa ndobva ndaita shungu dzokuti ndoda kunoona kuti ko chii chiri kumboitika nguye mwana watete ai nguva yapakanyuriwa vana 4 watofa
Saka panguva inini haina kuruza hope nokuti wakanga tikanzi aiwa kwachaiti hamuna matwana awanoita zvakanaka nai ndobva watora nguva ari pazuva kuti uone mwana aifema hapana, kuti uone kuti pana airutsa mvura hapana. Kudumbu kwavo kwanga kwakangodai. Wakuru wedu maperedhisino vamwe vanokodzero yekubata vachibata-bata chedu taingotarisa. Ndobva ndasvika kana vasina kubuda mvura mumatumbu zvoreva kuti haisi mvura yakavauraya. Haisi mvura. Inini ndozvandakaonawo panyaya yangu. Saka vadaro vana vaiwaika ndofunga tikatora nguva vanhu vakutozotya kupinda mudziva. Ndopakazonzi imi titarisane masangano kuti masangano mutakakwana here, maprofita akakwana here. Zvakaonekwa kuti maprofita akashota. Ndofunga ndopakazonzi manje saka zvoitwa sei. Ndokuchigara nofunga takatogara ndikutaura zvandakaona. Watozorora vanhu tatogumirwa vanhu vakuti vafanire kunotora chivanhu wokuhurumende vanogona kupinda pai mumvura. Vanhu ubva tagara. Asi ini pana ndine mubvunzo wangu, vanhu vanga vakubvisa magamenzi vachipinda mumvura. Chikonzero chii? Ndozviri pamutemo here kuti unofanira kubvisa gamenzi kana kuti vanhu vanga vakutya kupfeka magamenzi vachipinda mumvura? Aiwa, wanga wakuona kuti gemenzi rinorema. Beta kupinda tisina chimagemenzi. Ndozvanga wakuita ipapo. Saka tadaro manjeka ndofunga takagara more than kana kuti 2 hours tatozorora tese vanhu vamwe vakutoenda kumba kumasuwe kuyekwe. Ndopakazobuda umwe murume haminoprofita kwaEdwin ndokubva abuda vatobatwa achitofamba but akanga agara nguva refu ari pai ari mumvura achitofamba akatobuda hana kufa. Anogara kupi iye? Uko kwani kunenguku kwakunyatsato ndokwaanogara maona. Saka banga iroro ndakanzwa iritaura vese vanhu kuti kwakanga kwakadzikira banga muchimudziwa. Saka kuzobva ipapo kuti titi isisu pane zvakazoitika hapana, asi chandakaona inini dziva iri kana richinzi rinoera rinogona kunge pano zvanga zvaitika kana kuti pano zvikanga ratogadzirwa nokuti akuru edu sho akakundikana. Iye Eva Jeni sho akataura speech yevana vabuda kuti dziva rinoda kureurura mazvonaka mukasareurira munofa. Mazvona matofa ende wangani wakapinda muJorodhani wakabuda, wangani wakafira muJorodhani. Saka ndati nini wanhita sei ureururai izvozvo nomunzeve dzangu kana anga aripo panapa mashoko yakanzikwa nomunhu wese. Saka chokwadi isisu toda kubuda pachena kuitira kuti tipupurirana muchakabvu wedu zvakaitika. Hatisi kupa mhosva munhu asi nhau dzakaitika ndomafambira zvakaita. Ini ndirambuya mukomana ndomaonera andakaita zvokuti kana pani ndikurwadziwa zvisingaite muzukuru wangu wekutanga umba mangu ini ndatenda zvangu. Pamusoro nhau yokutanga yandakaona nochiitiko chakaitika tiri mumvura nokuti pakapinda maprofita mazhinji mumvura isi rikati mashure kwevamwe vanga varipo. Chiitiko chakaitika pazvose zvakaitika ndambozviona, asi kuti nhau yakaita kuti inini ndapakanyudza munhu wangu bva ndapinda kumberi abedu vatova mumvura ndikanonoka kupinda mumvura mwemwe zvokuti pane vamwe vakararama mwananomeni nevamwe mateumo vakarama vakabuda vari 4 vakatsikirirwa ona tondiva vakatsikirirwa vanomeni vakatsikirirwa. Ini pandikapinda ndikapinda nokumwe kusaidi kusiku nevamwe kwekwe, asi pandikapinda ndikatotsika wanga akakrosa ndiri pasi pemvura kuti mvura yanga mari yanga kamatatu. Chokutanga riya kutanga ipisa chitu yadziya chipiri yaitonha zvokutonha zvezve. Saka kudaro kurova kuti ini pandikadzika ndichidzika mumvura imomo pandikazozambanuka ndakazambanuka ndauko. Saka ndaba kunguva yokuti pavanhu vavese vanga vari kuko yevewe ndatoona mvura yangu direction anaba maika vanga agara padombo atobudawo mumvura ndobva vakagara padombo vakagara. Ini pandikazotonda pakutofunga 3 meters ndatikundikana kuti ndichikwanisa kuti ndishambira ndichakwanisi nokuti chakaita kuti pandikashambira papo manje ndaingorwa mvura ndiri pamwe chete ndichitonyura. Saka ndanyura kudaro manje bamaiki ndipo vakazotora tsvimbo yofudzi yanga vanayo ndobva vankonakidza tsvimbo iyoyo bva ndabata ndobva vandidhonza ndagara funga ma 30 minutes ndikadaro ndabvisa magamenzi angu ndazenda kugara uko
saka chito nekuti inini ndatofawo bhozi handina kuziva kuti chii chikaitika ende vaipopo pacho kuti ndizive kuti inini chakaita ichocho handichachizivi nokuti ndanga totomurima tatova munhu ate mutusa ndingatofawo pandingabuda imomo papaipai achatinetsa nekuti kusaidhi kukataurwa kwekudziva kwedziva kwaitenderera mvura yakaita senge kapuripuri kati mumvura imomo nokuti ndikatoti chii chikuitika yaita senge maibuda zinge maibvundura kana howe but imomo maita zinge rakaitendera so saka koza kuti nofunga ndaifunga kuti injuzi nokuti vamwe vatanzi njuzi inouraya irume kadzi inogona kuchengeta kunguva saka ipapo pakaita kuti chiro handizoti handazoti chii chikaitika ende kuzoti vese vakazobuda imomo vakazongobviswa apo nepapo handichazivi kuti chii ndikazopepuka paipai ndonyaya ndoziva handizoti chinenda tofawo ndonyaya iripo. Makabudawo mvura mudumbu here? Aiwa handinayi asi kuti ndikapira nomweya handizoti chii ndatokundikana kufamba kubva mumvura imomo. Muri Zimbabwe ndofunga mainzwa nhau yakaitika kana tiri tinenge takunda tichanosvikawo zvakare padziva racho tinoona kuti dziva rakambomira sei uyezve mazvinzwa zvakare kuti idziva rinoyera. Ndinogara ndichitaura inini kakawanda vanhu vachinditi unoda zvechivanhu stereki asi ndo kazhinji zvinoitika kana vanhu mukaenda munzvimbo dzinoyera. Tanga tiripo nhasi uno pakuvigwa kwa Alexio Makombe anova mumwe wevanhu vakashayikira mumvura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. No.